Manga muchizviziva here kuti kwane tax inobhadharwa pamotikari pamwedzi kuZimbabwe. Kana wanga uchifunga kutenga ka Honda Fit kako, ka Acquire kana kombi, pari kuda kuti umbomira. Makadi muri Zimbabwe toda kusangana pano pasekuru gudu Picture TV. Yes, chivhiti chema shuwa, chivhiti chine quality, chivhiti chema ndoro. Kwatoda kutenda kune vese vari kusubscribe vasati chikumbiro ndichocho ichocho kuti chitongonzwayo tsitsi mungo subscribe. Ndiri nherera ndiri kutotemba ipapa kuti ndiwane choviri. Anyway, without further ado, regai tipinde munyaya dzacho dzamawira panapa. So anyway guys, I just want to let you know kuti ZIMRA yaparura matax matsva kana kuti mumwe mutero mutsva wayaisa with immediate effect. Uyo mutero wandikufungidzira kuti ucharwadza zvizvarwa zveZimbabwe, especially vane motokari kana kuti vanotyaira motokari. Mutero iri gaitione kuti uri kutaura kuti kudii chaizvo kuti munzwisise. Regai tiverenge zviri kunyatsokuitika. Ndabva ndauya nepeji racho panapa according to ZimLive. Yes. So musoro wenyaya ari kuti public fury as ZIMRA imposes new tax on kombis, taxis and trucks. So new tax iri kunzi yaiswa iyo pamakombi, mushikashika, ene kamotikari kanongoita zvebusiness nematrucks. Saka regai ndikupei maprizes acho wobva wangoziva pako kuti iwowo uri papi ende uchazenge uchibhadhara mari. So panapa zvikunzi the Harare Revenue Authority ZIMRA has announced sweeping new presumptive tax on commuter omnibuses, taxis, driving schools and goods vehicles. Anti murikuona, even ma driving school arohwa netaxi mbama chaiyo kana kuti zenya nemotikari dzese dzinotakura zvinhu, zvingave zvinhu kana kuti vanhu. This triggered an outrage from the transport operators and ordinary citizens already buckling under one of the heaviest taxes in the region. Zimbabwe inodhura. So tikutaura zvekuti mutero uyu hausi mutero uya unobhadharwa pagore wemotikari. Uyu mumwe mutero mutsva wamaisirwa wekuti imimi mubhadhare pamwedzi inotenge rent. Saka which means iwo wakutobhadhara rent pamotikari yako. Just owning a car is going to be difficult in Zimbabwe. Okay, let me clarify this kuti vanhu vanyatsonzwisa, because hazvisi kureva kuti munhu wese ane motikari ari kubhadhara mutero, but pane motikari dzacho dziri kufanira kunge dzichibhadhara mutero wandiri kutaura nezvawo. Anyway, let's jump tiende tione kuti pakanyorwa kuti kudii. As you can see on the screen, zviri kunzi izvo, under public notice number 51 of 2025 gazetted on September 5, kombis carrying 8 to 14 passengers will now pay $50 per month. Kombis carrying 8 to 14 passengers will now pay $50 per month. Kana kombi yako uchitakura vanhu 8 kusvika ku14 wakubhadhara $50 pamwedzi pega. Tokunzwanana here vabereki? Iyi haisi mari yelicense yekuti unoita zvekutakura vanhu. Ingori mari yekuti ione kombi inotakura vanhu 8 to 14. Uchange uchibhadhara $50 per month, which means panopera gore unenge wabhadhara 6 wire. Saka kana une mupfungwa dzekutanga business rekombi kana kuti retransport parira kunyatsogayiwa, maybe vari kusaidzira vanhu vakawanda kuti vaende kunoita zvekurima. Anyway, let's move to the next. $100 for buses carrying 37 passengers or more. Saka zvikunzi mabhazi oro zvimwe zvinhu ungadho zvidhayana kripa, itaizviti zvidhayana kripa zvimacosta kuti muri kuzviti kudi zvakakura zviya zvinotakurawo 37 vanhu zvichikwira vachange vachibhadhara $100 per month. Hazvinei nemutero, hazvinei neinsurance, ingori mari chete yauri kufanira kubhadhara iyi pamwedzi. Let's move on. Tiende pamberi. Tax operators face a flat $35. Saka I think kune amwe matax aya anenge akanzi tax aya ndo ari kubhadhariswa 35 mari pamwedzi,
while driving schools must part between $50 and $100 per vehicle. Saka kana uine driving school kana kuma driving school vari kufanira kubhadhara $50 to $100 pamotikari depending nekuti tudikere kana kuti ihombe. Saka kuna vanhu vari kutora malicense navanhu vari kuda kuita zvemalicense just to know kuti chachaya maprices ezvinhu izvozvo atokwira zvatodhaka. And remember munhu akadzvanywa ari panapa anodzvanya ari kumberi akudzvanya kumberi. Amuna mambotamba chimwe chigemu chekuswinya chataitamba kumusha, so chekuti unoswinya apa mwoyo wotswinya apa mwoyo wotswinya apa. That is the exact thing that is happening. Saka kuswinyana kwega. Saka madriving schools achange achibhadhara mari idzo dzatokutaura kuti $50 to $100 pamotikari yega inodzidzisa vanhu zvekudrive. Saka aya ma1 pamwedzi without fail. Remember, ukasabhadhara mari idzi haukwanisi kutora mutero. It's going to be difficult for you kuti uwane mutero. Right, akuenda pamberi pacho pakanzi for haulage trucks the charge is even steeper. $200 for vehicles over 10 tons and $500 for those exceeding 20 tons. Two wire. Over 10 tons. Pakaipa pamwedzi hazvinei nekuti motikari road yacho nemapoto hazvinei nematollgates. Anomuona izvi hazvinei nematollgates, izvi hapana zvematollgates, hapana zvemutero wemotikari, hapana zvechiiba. No, kungotsva dumbu nemusana chete, uri kungotsva chete. Uri kungotsva. Ndiko mamiriro azvakaita. Iwaya ndokutaura. The tax is payable in Zim dollars at the official exchange rate, regardless of whether operators trade in foreign currency. Ndiko mamiriro akaita kuZimbabwe parezvino. Ukati tutu nekamotikari kako uchisvika uchiti ndazotengawo motikari ndazodii, wakagarirwa kumberi uko nemutero pamwedzi. I can tell you kuti mitero ichauya kunhu kwakasiyana iri kuuya. Saka pamanga muri busy imimi kumhanyisana nenyaya dzaholiday kwange kuchirukwa mboma shamu ine munyu. Yes, shamu yetax kana shamu yemutero. Now maakubhadhara motikari dzenyu pamwedzi. Kwete mutero, hazvinei nemutero uya unobhadhara unzi wemotikari uya insurance kana chichi. No. Uyu ndemumwe mutero waiswa mumwe mutsva wokuti iwo ungobhadhara chete $50 pamotikari. Munaiona sei? Mhuri yeZimbabwe ngatibatsiranei. ZIMRA iyo yatokanda no reverse. Remember pakambonetsa nyaya yakambotsviriridza yemaradio license. I don't know kuti ndiani munhu iye asinganzwe pain yekuti vana veZimbabwe they are in pain. Mari haisi kubatika. Mari dzacho havasi kutombokwidza even dzema-civil servants. So I'm just wondering kuti is the president aware of this? Is our president aware of this? How my citizens are being swinyangwat, squeezed. Zvavani kuti mugomo macho hausikwisa unoisa 1 cup yemvura but you expect to get 5 liters out of it. How is the maths here? Can somebody balance me kuti maths dzakamira sei? So guys, marwadzo ega kumhuri yeZimbabwe kunyika yeZimbabwe ndo zviri kuitika in Zimbabwe right now as we speak. Kwane mutemo mutsva wetax inobhadharwa pamwedzi pamotikari. I think ndakuudza motikari dzacho dzinenge dzichibhadhara kuti makombi anotakura vanhu 8 to 14 achange achibhadhara $50 pamwedzi. Remember kuti kurank every time paunopinda murank kana kuti paunobuda murank une mari yaunobhadhara. Ana officer pama roadblock paya une imwe mari yauchabhadhara. Fuel uda kubhadhara. Mutero wemotikari uda kubhadhara. Insurance uda kubhadhara. Uchasarwa nemari. Saka guys, you have to rethink. I think the agricultural side is safe. I think we will see more people moving towards agriculture by the end of the day. Because tariffs acho ari kuiswa kuroad uku pakaipa. Apa maroads acho they are not being fixed. Maybe they are trying to raise funds for the trabablas. For maybe trabablas in each period chibuda pakaipa.
zvakaipa. So muri yeZimbabwe ndo nyika yenyu zvairi izvi. Saka mungoona mungogovana zviripo muchingoona takaenda. Don't forget to subscribe, to like and share this video. I know kuti hatisati tanyatsokwena njira, hatisati tagudu, but nerutsigiro rwenyu tunoenda kumberi. My name is SGP and I am signing out.